Zita rangu rizere ndinonzi Agnes Mazire. Ndiri kugara pano paSaffron. Ndakafirwa nevana asi ndakashaya pekugara, ndakashaya anondichengeta neurwere hwandinawo. Saka pano pandiri kuchengetwa ndakapinda 2021 vachindichengeta. Kubva ipapo vari kundichengeta asi vari kuti tsvagai pekugara. Saka ndandichishayiwa kuti ndonogara kupi. Ndakafirwa nevana vatatu. Vana rudziva ka musikana 1 vakomana 2. Mungayeuke kuti vakashayika makore api? Ndinoziva musikana akashayika 99, vakomana vakashayika 2003 mukomana mudiki, 2004 mukomana mudiki muna December, mukomana mukuru achifa 2005 muna January. Vakangoti December na January. Ndibva vangoshaya ndichigara mupota. Basa rangu upenyu hwangu hwese ndaita basa rekuraura. Vandiri musikana ndichiraura, mai vedu vachiri vapenyu ndovakatidzidzisa. Mukomana mudiki uyu akangoti ndine nyongo, ndobva aenda nemudzimai wake kumusengezi. Ndobva afira ikoko ndisingatozivi kuti afa. Ndobva vazotuma shoko ndobva taenda kunomutora kuChegutu. Saka uyu mukomana mukuru paakanopinda mumochari nokuti mwana wanga ari mutsvuku, saka akazenge asviba kuti ndose papa. Saka mukomana mukuru pakumutsvaga mumochari aiona pakanyorwa Innocent Chidavayenzi. Asi ona manje akasviba akati aiwa wedu mutsvuku. Zvikanzi nemunhu womunhingirikiri muChegutu imomo mumochari. Zvikanzi chitarisa ndobva mukomana mukuru apinda mumochari mese achitarisa kusvikira vati achiregai timutore zveshuwa hamuna. Saka akabva abuda mumochari imomo akubuda mututu wakawandisa. Akaenda kuchipatara achingopiwa mapirizi. Saka takanoviga uyu yakutorwara nemututu iwoyo achivigwa muna December achifa muna January. Inini nebaba vevana takarambana 1973. Ndosaka ndanda kuchengeta vana ndega ndichiita zvekuraura kuti vana vaende kuchikoro. Ndina ukama asi kutongoti vari kungondichengetawo nekunzwa tsitsi. Ndopa muri kuti makauya mimi gore ra 2021. Ndo vakapesera vakandipinzira vazukuru ava chikoro vandinzwira tsitsi. Saka taingozivana mukuonana. Saka ndobva ndauya kuzokumbira kuti ndiwane pekuisa mbatya dzangu. Mari yekuroja handina. Saka vakati isai henyu mbatya dzenyu asi mune muchitsvaga pekugara. Angu kumusha kuMhondoro Ingezi asi hakusina musha nokuti vabereki vakafa kare kare. Saka inini ndiri kuda kungoendawo kuti ndinogara nevaning'ina vangu nokuti kunoko handina kugara, handina pekugara. Ndiri kuda kuyamurwa kuti ndiwane kuenda kumusha. Ndakamboenda ndamboenda kuNhingirikiri kune muda kubatsirwa nehama chamuda kubatsirwa nacho. Muri kuda motikari, muri kuda mari, muri kuda chii? Ndachida motikari. Kana pachiwanikwa motikari ndinoda motikari. Kana pachiwanikwa mari, motikari ndaiwana yakanga yati 150 kunondisvitsa kuMhondoro Ingezi, asi mari yacho handina. Chinenge changowanikwa ndo chandinoda. Kana pakawanikwa mota, pakawanikwa mari, pane pekuchengetwa panonetsa. Kana chikafu chaindogona kutombokanganwa kuti asori ita kukanganwa kuti ava vanoshanda ndivo panoshanda. Vakazvinzwa ndimang'ara, saka ndikutaurira pasi. Ndogona kutoshayiwa chikafu pano tonzi chikafu takukanganwa ndozopiwa papaya. Vakada anzi pano apa pane muroyi, haticharari pano, paita muroyi. Ukaona munhu asingade kubva pamba pevanhu muroyi. Zvona asi ndine nchishaya chokubva nacho pano. Unongoziva kuti kana wachembera kudai unenge wamuroyi kuvanhu, ende kana uri panzvimbo pevanhu unenge uchinzi uri muroyi. Vechikadzi kwete varume, vechikadzi nokuti vane vakadzi 2. Diki wacho ndiye anonyanya kuti hanzi pano pane muroyi. Ipo panapa ndine ndakagara pana handiti hanzi vari kuita dariro inhanga yekuti vari kuitira varoyi kuti vagozowana pekutandarira. Ese ndikupumwa ngoyi hapana chakanaka. Kutongogarira kuti ndodii, handina chokuenda nacho kumusha. Anini vangu vanotondifonera zuva nezuva kuti dai tatine mari sisi tatuma mauya, zvino hatinawo. Kune varoda kundibatsira vanondibatsira panhamba dzinoti 077 83 53 676
chandingangoziva ndechekuti ndizive kuti pawanikwawo chikafu kuti kadyiwe kana kuti pawanikwawo pekuti pakati vaswerawo ndichiona kuti havari kudzimbikana here vari kuti kana paine zvinoda kubatsirwawo tichibatsirawo ipapo zvimwe zvese hangu inino zvinoita manje zvinhu zvinogona kuzongoona ivo vachitotaurawo kuti handambosanganawo nemashoko akadaro pamasikati kana kuti asi inini kuti nditi ndakambosangana hangu nazvo ndendisati ngasi vakabvutaura kuti ndine kunangwa uroi kwandiri vakutaurawo vanobvutaurawo kudaro kamwana ndezvekuti panozonobvunzwa nyaya yacho kuti tizive zvizere nyaya dzachona dzinozonorambika rambika adzi hakuna nyaya yakazomboti ambizi yataurwa kudaro yobva yabvunzwa yozobuda iriyo ndizvo zvamboitika asati ambosangana nemunhu akazosvika ipapo apa pangu handizoziviwo nekuti pamwe vakabvira kuti vachimboti havo vari pakuenda nyaya vanoochemana vanotanzi kana ndikazofira panapa pamakore angu aenda indikafira panapa hamunozorina zvamungaziva zvekuti muzoita nei zvazvakakosha ndezvekuti ndichembera ndiri kune hama dzangu ndomatauriro ayo